muri yeZimbabwe regedzai titi mamuka sei kuri sei kwamuri koko matimana ese nyika. Zita ndibaba chocolate. Ndasvika panzvimbo pamunyuki apo patakaenda kunyika yeMozambique tichinotora mudzimu kuda kudzosa mudziko raZimbabwe. Tinawo sekuru Mukotsanjira, Dr. Chiremba wevanhu vanozivikanwa panhau yekutandanisa ngozi uye nekubatanidza wehukama kuti chigova chinhu chimwe. Tiri kuti isusu ngatirambei takatarisa pano paTicha MTV patiri kuti nyaya iyi tichaiunza in parties kuti munyatse kunzwisa kuti chii chakaitika uye chii chiri kuitika, uye munyatsa kunzwisa kuti ndezvipi zvinoitwa mushure mekunga vanhu vachiripira ngozi kana kuti vachidzosa mudzimu mumusha. Muwe nezuva rakanaka.
Jehovah aripo. Zvinoka imi munoenda kuchechi, munarwere rudo, muri kumutsana here rudo rwamane hama. Mukaona musiri kumutsana, Jehovah hapana. Haleluya. Famba apostoli. Akakomborerwa uya anoyananisa madzinza. Sadhokuta mukotsanjera. Nekuti ndinodzibatanidza dzese dzinenharo. Dokota Pete. Asani namo uya anomunyeya. Nekuti hana basa nemunhu chaanoda kupona kwenyu kwemadzinza akasiyana siyana nemarudzi akasiyana siyana. Pamunonopafadzwa wana wenyu wachiroorwa, hapana anombomupa siwiti kana stambo, asi ari pabasa rekuti musunungure vana venyu varoorwe mudye mabatiro. Pachidimbu chidiki mutambo watinawo pano. Pano hausi mutambo asi tiri panhamo. Zvandinoti tiri panhamo, ndiri kungotaura muchidimbu ndichimhanya. Nhau yedu yakamira yakadai. Tine nhau yengozi yatete vakaurayiwa munzvimbo yeMozambique. Ndizvoka? Wakaurayiwa, wakatora zvawakatora kugadzira upfumi, wakapedza wakarara futi naye chiri chitunha. Nekudaro nhau iyi wamwe wakamboiona mumafoni kubva kwamambo Mutasa kusvikira pari izvozvi. Pamwe yakutokwanisa 1 year kana kuti 2 years amheno. Tiri kungopushana nayo 2 years tichipushana nayo kusvika tasvika panapa. Asi ndida kutenda Mwari wari kudenga waite nyaya. Kune vana vevanhu vaidikitira vari DRC, watibvisa chouwiri kuti tisvike pano. Mwari avaitire nyaya. Mwari aropafadze maoko. Dai wasivo tingadai tisiri pano. Vanhu vangu vasirubatsira inini, but waitobatsira mweya wemunhu akafa kuti tikwanise kusvika papi. Unonzwa sei? Kubatsira chipoko, rudo rwehama nehama, kurangarira wekwako akaenda. Kwete zvatinotaurirana kuchechi kuti akafa amuke hatauri. Kana makuwaona wakafa azvikanzira adhimoni. Aiwa. Zvakaoma kudai. Ndinonzwa vazhinji vachiti vauraya munhu wabva watizira kuchechi. Paanenge akutsanangudzirwa zvikanzi mumusha menyu baba mune mweya urimo uri kutaura, zvikanzi newamwe rinodzi dhimoni. Wazhinji ndovabvunza kuti mutsauko wedhimoni nemweya wengozi munouziva here? Chinombonzi dhimoni chii? Chinonzi ngozi chii? Chira kunongonzi kune mweya. Zvikanzi hanzi hatitongotauri newakafa ba. Bhaibheri rinotaura kuti hatitauri newakafa ba. Oh, hamutauri newakafa ikoko ine dzinza. Havasiri here wakafa watakakumikidza kuti tinorwa hondo? Hawana kuti tungamira here waisa tinotesera unokopana simuka pano pashata? Ko nhasi washata papi? Nokuti zvanaka. Hakuna munhu asina dzinza. Chakakosha idzinza rako. Chakabata musha wako inhekwe. Nyika yakuti ngatidzokei kuti wanhu. Nokuti tine matakaporonga tikakanganisa. Ngatidzokei kuti wanhu chetu. Tiri wanhu watema. Haleluya. Amen.
Pane murungu ere panapa? Hapana. Ndiani ane dzinza? Wese munhu ari panapa ndiani asina kukweshwa nhova? Ndiani asina kupiwa mushonga wechipande? Ndiani mai asina kupiwa mushonga wamasuwa? Hapana. Ndeupi ati ndiri pano? Saka tiri kuti chii? Jehovha anodiridzira miti, mishonga yedu, inhaka yedu yatakapiwa, yatinofanira kudya tichisimba. Tarisai muone makomureti ari kupinda ngoma. Mukabvunza kuti anotamba panapa tune makore mangani? Munzwe makore awo. Tikatosvika kumba tinogadzira gate tomwa, tisimbe. Kwete kuti achimbodza. Tarisai vari kutsikinya apa kuti wese wamaona anotamba hapana asina wakwambo. Hapana asina kurorwa. Gautsinira zvotakachangamira. Musaone vachidarika vachifanana nemo vachita mafanisi. Mobva mati tiri pamwe ba. Wamwe akatogarwa nemweya yevanhu vakafa ipapa. Iwe yakagara pamunhu kadzuka muone ukati si hai. Ndobva ndatogara ndakuyambirai vanhu vari nzvimbo inoyi. Changamire pane wauya patende rangariri apo manheru apo. Panangodedza kuti toda kunyengwa. Wamwe wakati toda varume. Hatina kuya kuno kuzonyenga vanhu. Hatina kuya kuno kuzodhirivhara chihure. Kana zvino zvamakajaira mukombo nemupurazi pazuva rinonzi nhasi vharai tunzwenyu. Wamwe wadhara chaivo wakura. Tikakara ndoda kunyenga. Ndoda kunyenga. Ndine hurombo. Manheru takadzima hedu mishini yani. Ndinezvi taivhura. Itaifuta. Pamhai basi. Tiri kuzivikanwa kuti tiri pano. Mambo Mutasa vari kuzviziva, polisi Mutasa iri kuzviziva. Tiri kutozivikanwa nehurumende kuti tiripi nhasi. Ende titori mukoti. Ndosaka tina Mambo Mutasa. Ipapo ndatotaura zvisingaiti. Kana paine wane mashavi yekuti kana vanhu vaungana, wanenge vanonzwa swinyiwa. Enda unopisa guri wosukutira woita. Ndapota hangu. Pano tida kuita basa remunhu uyu. Tiperekedze nyaya iyi. Tipedze nyaya iyi. Vanhu avari kurwara. Kutaura in short. Tikakutaurirai nhamba yemakuwa yakaurayiwa nemweya uri apa. Mozambique kune vanhu vari over 60 to 80 vari pasi nekuda kwenyaya iyi. Kunoku kwachoka. Ndosaka mamuri kuona kuina mwana tete vari kuenda mbava zvisingaiti zvamunoziva imimi wedunhu. Wamwe wachisvika kurara nana baba wavo kuita chisingaonekwi ndochifumura ini. Amen. Ndosau. Lejete. Fumure. Ndofenda na mbuya nokupita hii. Alright. I'm sorry. Vatichengete tsika dzedu. Nyaya yatinayo pano inosiririsa kwazvo. Kana ndisiri mistake. Tetone makore mangani wapo. 1975. 1976 ndizvo here? 1976. Wakaita Mets 1976 kusvikira nhasi how many years? 50. Rega ndikudze musharukwa kuti mweya wengozi hautoperi neminamato. Vanhu ava vakatendeuka machechi mangani pa 50 years. Nyaya ina kupera. Inini kana ndotaura noda runyararo. Right. Asi yasvika nguva badzi yekuti tipese nhau ipi nhau iyi. Ande ndizvo. Hakuna imwe nzira nyangwe vanopfugama kana kwaane nzira inopedza ngozi muchipostori. Tabvunzazvo kuti makwira makomo matsanya darova madhuterere taita zvese tine here solution yekuti postori baba yamakaudonzi kuti postori tinopedza ngozi so iriko here? Hakuna. Inongopedzwa nechiwanda. Chakandirwadza munyaya iyi ndechinoti wakandiona kubva kwekutanga. Ndakasiririswa. Wari Mozambique wabvuma mhosva kuti takanyangadza.
vakauya mumusha munomu kanokwana kuita katatu vachidzingirirwa. Wakasiya wazonzwa mashoko ekupedzisira kuti usatsike kuti kuno uko vanhu vari kupera. Utsinye hwakadini? Ngozi ikauraya kusvikira varume zvakaoma kuti vanhu vanofa panguva imwe chete, pemukoma nemuning'ina, baba achifa panapa nahwani, mwana ari kufawo nahwani. Semuimba magamba, semu panzvimbo, semu pamakuwa, kuti vamwe varuchera guwa pamwe varuchera guwa. Munozvionawo sei? Zvakaitika mudzinza rino. Wasikana kuroorwa hapana. Kusvikira vari Mozambique vaona kuti tapera, vakatora nyaya iyi vakagadza pamwanasikana. Zvakandirwadza kuti nhai Mwari, pane anoda here mese muri panapa kuti nditore mweya wemufi nditi gara nawo iwewe? Aripo here anouda asimudze ruoko? Asi ndo zvakaitwa. Mwana iyena nhasi tinaye pano. Ndo chakandirwadza kuna Namunyuki. Wanamunyuki vanatanga nekubatana. Waitombondiwengawo futi. Ndikavaudza kuti varume, ndine chandiri kurwira, ndairwira mwana iyeye kuti ndimukumuwe ndimubvise dhokire ngozi. Aputumurwe aendewo kumba kwake, aiti ambasadha aroorwewo kumba kwake. Amen. Ndo yanga iri shungu yangu. Ndakati handisi kuzomusiya nyangwe ndandisingamuzivi ari wekuMozambique. Rudo rwangu rwakaramba ruripo kuti Mozambique neZimbabwe tiri chinhu wani. Ndichamubatsira kusvika ndasvika chete. Amen. Ndiwo pandinosati kana toyambuka Jorodhani tozosangana mumweya. Kana toyambuka Jorodhani tizofamba mumweya. Mumweya, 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 tizofamba mumweya. kana Toyambuka Jorodhani tizofamba mumweya. Toyambuka Jorodhani tizosangana mumweya. Mumweya, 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 tozosangana mumweya. munhu wandakarwira, kunyangwe nyika ikandiwenga, kunyangwe dzinza wakandiwenga, mwana wandakarwira ndiyeyu. Ndiye mwana wandakarwira kuti tibvise mweya paari. Mwana uya asunungurwe, odzidza, opasa, oroorwawo, oita upenyu hwake. Ndiye mwana akagadzwa mhepo, akavakirwa umba yandakapasa kuMozambique kuti ndaakukusunungura nguva yakwana. Kubva kudanira Mambo Mutasa. Haleluya. Nyangwe zviomesei, pandinotsika pane chinangwa, ndinobatsira kusvika Jesu achiuya. Kwedzinza nehama dzacho dzimwe dzakandiwenga, ndaakukudzai nhasi. Kwatakaenda takayambuka nemunopisa, tikakrosa bhodha, madhironi achirova mudenga nepasi. Svikiro rakabudirwa mwana achiyamwa, tikabira mwana takamisa maapa tichienda. Madhironi achirova ground force, air force. Kusvika tasvika chete ikoko, wachitaura mukadzi uyu achichema ari kuZimbabwe kuti endai parinda rangu, endai munoona zviri Mozambique. Mambo Mutasa, titenderei. Tichisvikako ini chiremba ndakarambidzwa kuenda parinda. Ndikati baba, ngeza fodya pasi. Ndikati une shungu yekuti ndisvike parinda rangu, asi ndarambidzwa nevari Mozambique. Handaikwanisa kuita simba nekuti nyika yanga isiri yani. Ndikati Mambo Mutasa, chitora huta hwako. Mambo akatora huta, wakakwira kuenda parinda rawasingazivi. Ndikati mambo ende munokumbira kuti mweya wemunhu uyo ngauchizorore nekuti nguva yakwana. Serudairo rwaanoda rwakadaidzira kuZimbabwe, tasvika kunyika yawo, tinosvika nemumakuwa imomo kuti tisunungure mweya wemunhu uyo. Ndinokutendai Mambo Mutasa. Hatina hedu mugove panyika, hatina kufanira, hatisi chinhu, asi matinopinzwa nezvinobatiswa varume avo. Zvimwe zvacho zvinochemedza musodzi. Haisi nyore kunoombera paguva risiri rako. Wewe hama uri kupungurudzwa vachizotakisa chifambo kumusoro nekumakumba kuti usamukeba. Iwo uchinzenda unoombera papi. Akasangana nazvo pahondo yemunhu.
Vazhinji vanotaura mumafoni. Chiremba anodhura. Ationi basa raanoita. Imi wacho makasununguka ndiani ari kugona kuenda kunoombera pagore risiri rake. Makuva mangani, mabhonzo mangani ari musango. Munovabata here? Asi tiri kubatiswa. Pamwe pacho ndipo pandinozofunga ndochema misodzi. Kuti basa rimwe randinobatiswa. Rikuera richazondipfukire here? Ndine wanawo ndiri mwana wemunhu ndine ropa ndakaberekwawo naye ndimanzi. Ko chachiko chopinzwa mutoireti nemadhoti. Mune mabhotoro evanhu vakazvicheka needzi nenyu uchipinzwa imomo chapwata mumadhoti. Zvinorwadza varume. Pamusoro pezvo zvokutendwa kutuba. Hatina vanotirangarira. Hatina vanotionawo. Kana kukupa bhutsu chaiyo kana tirauza hapana. Andosekwa Mambo Mutasi. Ende chinorwadza panyaya iyi. Rwendo rwekupedzisira akarongerwa futi. Achida kuatakwa mumagamu. Ndinozvitaura. Asi kuno kusigina yanga yasvika. Ndikati Mambo, izwi rinonditaurira kuti chimirai, musafamba, usacheuka unoita chinhu chemunyu. Ndazichinja giya, chichinja nzira izvozvi chopu zvinhu zvanyangara. Havana kuramba wakachinja giya wakachinja nzira. Wachingoti famba maisangana nemunhu zvikanzi muda kuenda nekupi. Musaende pane nzira iyi marongerwa. Hatizivi kuti angaroitwa sei mugamu musango. Dai takangoti mupurisa akaenda kuMozambique nanhasi akaenda kupi? Mondi. Saka ndichikuudzai kuti mwana webhinya chi? Shamwari yebhinya chi? Sazoita shamwari naye manini. Mwana nyoka inyoka. Wondoidzi kusangana nadzo. Asi chandafarira chete. Izwi randinonzwa kubva kumhondoro dzashumba. Dzinoti, wakadeuka nguva yehondo wakwana. Pasina ubhinya munzvimbo yaMambo Mutasi. Panapa pa-DC panapa. Ndipo pamwe papasara panapa. Warukanda vanhu mumamiti umu. Nemumakoto umu. Kana dzinza rakauraya, vanhu vese muri maprofita nzeve dzenyu dzinonzwa. Kana muchida kubata vanhu vakaromba, vanovenga mhuka inonzi mukotsanjera asina chavatadzira. Chibvai magara maziva kuti munhu iyeye musati mamuenda kure. Handimiri pamba pemunhu asina kundidaidza, handimwi mvura pane munhu wese wese. Nyangwe zvandiri panapa, mukatovabvunza chikafu ipapa, togona kutochinja magiya vanapa. Ipapanapa so. Ndakatodai so. Togona kutoya mupureti menyu mheta ndotochinja ndotoramba. Ndoenda mewo ndochinja. Ndotoya nemuntaraunda ndotopedza uya saka. Yes. Kana kusatoya. Nekuti ndiri muhondo. Ende mhando yako inopinda nekuchikafu ndizvoka. Ndizvo. Kubhawa. Kuchetura ndizvoka. Mubhotoro mudoroka. Mukumwaka imomo. Ndo mamunudzi majekiseni pamanzi maragadu. Famba uende kumba pachina unonyasa utakurwa ukaenda kodzepwa ukadhirimwa ropa rese. Watofa. Ndo yavanorowa pahonda. Nepanapa yatumapiritsi mumhamba yanga yapo futi panapa. Saka da kuzvitaura pachena kuti homoyo vakomana tatsika pa-DC. Zvazvakanakira simba racho ratakapiwa nemhondoro dzaMambo Mutasi nenyika inoyi tikangotsika panapa chete. Kana ndakamira panapa ndinorova 45 km 45 kwese moto unenge uri kusvika. Kana wakangouraya chete marangwana ngaamuke. Ezvinezvi kune umwe uyu uri kumuona here ane ngozi dzinosvika 12 undori nemhepo iri kubuda izvozvi asi ari kumboramba apa pamaraini apa machimani tabhoira. Varume, akusi kuda kwedu ukaona mwana wako apanduka koita chihure, ndo chinhu chekupedzisira munhu ari kuhura nekuuraya wari musemukategori.
Because paachahura kuzoti nindaora akuti iwe pindawo tifetaka wanda ukila. Ukaona mwana wakapinda ikoko zoti mweya upinya wabata, mweya uroi wabata, akusi kuda kwawo. Iye watu asina basa neupenyu, nyadzi haachina, anogona kurara nababa wake. Ashua. Mukawatarisa vana ivavo, tikadaidzira nguva yakwana, unozoti ndakaurayiwa, ingozi. Saka ndoka tikapinde mubhawo, saka ini ndakafonisina kurorwa ndakapinda mubhawo. Seri kwawanenge akatakura vana ivavo. Ngatisunurei vana vedu. Hakusi kudaba. Hakusi kuda. Vanotoda kupinda mudzimba dzavo. Zvinenge zviri kuramba. Vanenge vakatakudzwa nemadzibaba avo. Iye waberekwa mwana form 4 chabuda hapana. Aende kubasa chabuda hapana. Imotange nekurorwa zvaramba. Kechipiri zvaramba. Kechitatu anoguma dii Mwari wacho. Ndabenzi here. Mitete mudawerenga mingani. Ochema misodzi. Wambonyepera kufuka mane kupfeka sekurongotire kumwazha. Zvashaya basa. Mwari ndibatsire. Mwari ndibatsire. Meno ndi munoziva nechinhu chacho. Asika tiri kuti tsika dzedu kuchivanhu kwedu hakuna zvinhu zvakadai. Ngatidzokei kutsika dzedu tidzidziswe tichivanhu kwawo. Nyangwe iwe nhamo ngatishandei nenzira yakanaka. Nokuti kubhawa ikoko sisi atamutsa fight nemabhotoro. Achateka umwe munhu achafa. Yauya ngozi. Bhara haana, bhutsu haana, ngozi yapara, ndizvozvo. Varipo here vada kuregera basa iri? Varipo here vane mweya yakadai vasiri kuda? Varipo? Ndakubatsire hangu pachena kuti ndibvise mweya iwoyo. Hapana chandiri kuda, haisi nyaya yemuroi. Kurasika shona. Sei iwe wataura waroi? Koimi. Uri kuchene? Nomune nyoma mabasa wacho. Ye? Ndomira protigadzise baba. Hayi ngombe baba. Ndomira protigadzise baba. Muri mayani? Kuyani? No, pombo ndimu. Kuna Haina niyego. Unoiya. Wana sekuru munyuki waripi? Nemazuva akupedzisira pachaita mhosva. Pane nhau yepfungwa mukutaura kwake. Pane nhau yepfungwa kune murandakadzi. Mashoko ake anopotsera aya aguta. Munopuma mai uroi vari vapenyu. Munotuka mai upombwe vari vapenyu. Ane mhaka mukomana ndosaka ndakuudza kuti hauzi mutsvene. Rikazokunetsa musucharara mukadzi uyu afa. Amen. Unotuka mai upombwe. Unofumura mai uroi. Wakahuona here? Ndikunyepere mai wacho.
Wana sekuru ndi kunyepa. Ameni. Ninachibondora. Ninachibondora chete. Alright. Yo uya. Asi. Zandabatsira mwana wenyu. Uya nedare hombe. Anofanira kugadziriswa. Riri mukati merudzi rwekwenyu. Rinofanira kugadziriswa. Asi musha wamakarorwa. Makarorwa kwani? Musha wamakarorwa. Kune nhau yehurapi wanga hurimo mwantumwe yayaye apiri. Lero kuda kuchoka kumuzi. Lero abachoka chiyani mwene kachiri. Achimwene. Anopana kuti abatsirwe. Mabatsirwe achaita. Inini kwangu ndichamubatsira une mushonga yekugeza. Kuti mhepo idzi nemunyama urusangana nawo zvipfure pari. Mwana wenyu ngaarege kuba kutuka tunhu twevanhu. Kuba kunonga kamhai katete kahani utu tumaoko utu. Momupa momugeza, momisira dota, agezeswe, aone kunobva nezuva nekwazviri kuenda. Kuonana neapo. Ndakamuona aura ndokuzviswa ndetako akafa akauraiwa. Banana. Ndinokurayira kaparopa rake kwawakatadzeiko. Akatadzeiko. Uyatoni. Takana toni pamusoro peropa rake. Makamugadza kuti ave mukadzi wengozi. Mukadeketera kuti chigara paropa irori. Ko mhosva yake ndeiko? Sunungura dare. Ngaritekaiswe mutekwa. Zvakanaka shumba inomba. Aiwa tangwe na chokwadi ngaribude pachena. Sunungura ipwerenyu. Inoshandiswa mumatare emabasa aya. Hama dzemunhu dziri ku hama dzacho Maria wasewanda mama. Hawa walipana. Jano wenyu. Diani wenyu. Ihakadzi yangu. Ndirikondo. Chacha ya kumarangi. Yanzadzi yangu wero. Alright. Ndaikumbira kuti mwana yabatsirwe. Shamwari yako. Ndaikumbira kuti abatsirwe mwana. Ndaona achamutsadziwo. Asi amutsadziwo pachaita mapanga. Ndaona azosungwa achipinzwa mujeri asi nokuda kwemhepo iyi ichamututa kumpinza pakaipa. Yamupotsa ruwiri achipotswa necheni mumaoko aya. Asi ndanzi kune nyaya. Iwe sawira wangu uri padhuze neni. Uri kuchema pamusoro patete wako. Wamakaona angofa mumba wamusukuzoti akauraiwa nani? Nanhasi zviri kukurwadza. Hama dzake kwakarwa tete wadziri. Kwamukono. Kwazimunyo. Makambofamba here nawo? Takafamba nawo akabatwa zvikati. Kune warimo mukuvhuya katiyo. Nekuti dhiri iri kairi rine
warimo weukama wemumusha tete wako asati abjuta pane tumatariko wakambogara mumusha wakatanga kumbopa mhosva tete wako yomboda kugadziriswa saina kupera anga yakatindika iri munzira akaedza kumbochema kuti hanzvadzi uyai tiite maonera pamwe imi hamuna kuenda muchimirira zvikwanisiro zvokuti dai tanga tafamba tifambire tigadze nyaya idzi tiri papi tiri pamwe chete neni mhosva yacho ndakatoizwa zvichizi uyai kuna tete yenyu tigadzirise ndikati ndiri pabasa handikwanisi kuuya ikoko ndinoshamiswa aishe Jesu wandiregerera zvitema zvangu iwo wandipapatidza nemweya wenyu munoshamisa baba tariraiwo tarirairo barai tariraiwo tarirairo barashe riri pamuchinjira tarirairo kaya kuenda ndo pakatanga nyaya mukauru rega ndikutaurire nyaya yatete wako ine dhiri mariona sei dhiri baba mariona sei dhiri mariona sei rega ndiritaure wachauya asi wedzinza rakarorwa tete wako warimo wane ruoko ruri panani pana tete zine murume wacho urimo murume wacho saka udonitaure ndichiti nai ndotaura ndichiti chii ndanyepa here kuti nekwakarorwa tete wako warimo mudzii baba mariona sei nokuti pakatanga iri nyaya ikatombonzidaidzirwe inini muuye mugare pasi mugadzirise chii nyaya asi zvikwanisiro zvakadini zvakanonoka saka vakati zano nderipi makamiga ku ikoko kumurume wacho tora mari yebhasi izvi zvida kukandwa pamhepo mani vandachinjedza kana kuda kumuka izvozvi zvarudzingirwa kumba kwenyu kuti enda kuhama dzako apari kuchema kuti hama ndibatsirei imimi wacho hamusi kubatana mega megawo mabva maita kunge magawa makupandukiranawo futi tinoda kubatsira mufi imi makupandukirana mega mega ise takatoti hatisi kuenda basa kuti tidini tigadzire bhuwa rake weukama wacho pana akatoenda ikoko kwacho asika pada kumutswa manje kubva panze de muka chirimo nemainza sakura wanhu kani 2233 hoi kamwe kachibudiwa kari kuchikoro kamwe kachibudiwa kari kuchechi kamwe kachibudiwa kari kugadheni kamwe kari kutsime saka unonoona mira ndikupange zina wangu pedzerana iwewe unozoona mudhara uyu ane kebitsvuku uyu ari pekutanga handikuona 1 2 3 unoona iyeyo ozobatsirwa pamusoro peupenyu hwako rombo remari riripo ndivhure musika ndiite kadhiri kakakakakaka mari yacho kwainoenda pakati asi uri kutsvagwa nedzinza rako iwewe asi shungu yako bata ndati moto uya unenge wakufamba magetsi aningavina sei wakagara ipapo amamudikani wakasimba here nekutika unogona kudzika ukaivovovova chachairigoni unogona kudzika ukajamba ukaguruma zvino kana nguva yakwana wakandituma masairi werudziro yechangwena kana nguva yakwana ei jera ona nguva yakwana ndekaita toni uya toni famba ona
usikwa. Famba mune pachena utaure nawe yako. Kana wakaurawa ukaturikizwa unzi chigara pano pairi. Yakwana nguwa yachokwadi ndokutendera kuti utaure. Uya Tony. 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 Famba. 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 Washe, washe, oye. Washe, oye. Utando de kwenda sino. Baba kune nyaya. Nyaya inoneta. Utando de kwenda. Famba ubude pachena utaure nyaya yako. Ini ndinokubatsira Sawira pachena. Taura nyaya yako ikona kusungwa. Wongu unorapwa uchikandwa mumvura, uchirairwa pambiya, uchikwidipidzwa munhombo, uchirairwa kumarwizi, kuti tama paropa rako. Yo uchikana kuti ndinoda kutaura. Ndotaure nyaya yako. Regai zakadaro eriza kufai signore varume. Regai zakadaro varume kufai signore varume. Regai zakadaro deuraropa kufai signore varume. Saramsamo tinoonana kufai signore varume. Zakadaro tinosangana aiwa tinoona Bondo warume Bondo warume Uya Tony Uya ukukule mnesa Kule baba Chisa uya ukude Sina tukude utaura Ukude Chichi kunezi Waitwa sei Wakaiswa msangwe Wakauraiwa wakaputwa wakaitwa sei chi taura nyaya yako ukude taura nini Sawira ndikupatsi ukude ndikuda kutsamwaka unotira kubatsira nyika yakawanda wese wada kubatsirwa koiweka ukakoshimiraka ndinokusiya unotya pane mumukono ndiripo takabuda mabudi wakaita wese uri kuona wakatobudawo makomunedzi aya nevamwe vakafira Mozambique, vamwe vari gorongosi, vamwe tiri kuenda kunotora, vamwe vari kunyakadzonya, tiri kudzokera navo. Taura nyaya yako. Chii chiri kunetsa? Uri kudei? Uri kudei? Mukadzi. Uri kudei? Uri kana mhuri yako here? Uri kudei? Zvino ukaita shungu dzakadaro Sawira, ukaita shungu dzakadai Sawira, Tabari, chipinda naye mumba, mbono kurukure naye, inda naye Tony, chipinda naye, idai mbono gara pasi, mbokumbirire Tony, Zimba, chimbopinda mbokumbirira. Wasoma oye. Oye. Baba zaki bana baba natanga. All right. Jashin. Karen pasi. Ndai bana wakamina hapo. Ibaba vari papa. Kana mkaona vari tui papa. Mutaura nawo ibaba. Uri mzukuru bana. Shimbono ende muno ntorora makereta ya tuba. Ai wa mzukuru auchai ta plan ndona asi mweya uyu ndewe munhukadzi. Asi munhukadzi uyu ndaona ari kupinda kunotenga mushopu. Asi apinda kunotenga mushopu asi kubuda. Hamuna nguwa refu.
chimambaire chimuchasangana nacho nokuti mweya mukadzi yoyo wakusimuka wauya hoti mastoro roja 2 minutes famba iwe ngamani asi manje chiri kuchaya hamuna kure kwamuri kusvika manje tikaisa zvimwedzi munonyepa chapisa nokuti musha wakuita matongo vanhu varipo vanhu vakupiza masikati asi ndaona mweya wemunhukadzi asi ndaona kupinda mushopu asi kubuda kwake mushopu ane kuzoona kubuda kwake angari apa hanje zuri shopu yacho ndeyani asi ndikuona mudunhu menyu muno mubhuku renyu muno mambo nyonai pasi mataura kare kangu ndaidudza nemazita asi ndakanzi sachadaro bano kuti ndangokuudzai sawira hona kani sawira hona ndakasiyawo mhuri yangu ndakasiyawo wana wangu ndakasi wana Simboti mamba zvakaoma kutaura uipi wababa pamusangano zvinenge zvakaoma kutana Opa. Choropo ngwaba pamusangano. Uriwane na maipu. Wabwana ngewani? Antani. Asipo kabuna umwe murume wangu nyingi akabhamira huko bati apo ndo pakagochiwa mapatsi angu. Wende vhari ndiyo inogocha mapatsi ichita kukishandisa. Haji hakuno. Bondo. Mwana. Nyaya yako ika. Ndikaitokonya ndikona iri kopinda kuonde vhari. Ndo kwairi kudzika kuonde vhari. Ndita kuti ibude pachena. tokabatsirai mwana uyu. Mai hauna, baba hauna, murume afa achekwa. Maturuzi vanga pasisina. Icho kwati tanga asina maturuzi. Shumba iyandikulirai yakuda shumba reka ndikuise mumaoko amama tobatsirana namama yanditi vanhu vachizwa kudare kunomangarwa nyaya ndizvo vanobhadhara mari yetransport ndizvo mari yedare mari yekupinda mukoti mari yemapepazi ane hama dzedu dziri kuda kudare chakava aiwa kana musikufara mani aiwa kana rega ndi kubatsira ndi chidaiso munoona varume kana zvisiri kwako hauoni kurwadza kwazvo chimbofungai kuti mufi ari kudzoka chimurota every day obva amudzudza ichoga chidzimwe chita ngidikidikidi Zima henyu rapota ndozvandaichema kunyika kuti Mwari dai manga mandipawo pfuma ndawakawo chikoro ndowakawo chipatara chibatsire vanhu vakadai vana havana ari kuendesa kuchikoro ezvinezvi mai vari kushanda mupurazi uku vari kunetswa nebvuri remufi anowabatsira hapana wemudzinza wamurasa nherera anadzo zvionere
government. Iye wacho inherera mai handina baba handina murume ndadanana naye ache kwa maturusi afa. Wana wa Zimbabwe toita sei mambo wati ndokupoma nechikafu Mwari wakanaka wedwe Mwari wakanaka wedwe Mwari wakanaka wedwe Jesu wakasununguka wokubatsira ari kunzwawo mwoyo wake ane chaanacho kuti tibatsirewo mwana waMwari tongomubatsirawo zvishoma zvatinenge tinazvo tokumbirawo zvishoma zvatinazvo tongomubatsirawo Mwari wakanaka wedwe Mwari wakanaka wedwe Mwari wakanaka wedwe zedu zva Mwari wakanaka wedwe reka ndikubatsire chiremba shumba yengozi ndokuisira $30 mwana yabva kuna baba mutasa tikubatsirewo vekuMozambique Wachisango ndewapi? Thank you Wachisango. Ngatibatsirewo vana vaMwari vari munyika yaZimbabwe vari kutambudzika vari vakomborere. Wachisango wabvisawo iyi ndisani Sagondo vati ngatibatsirewo mwana waMwari. Tetemberi vati ngatibatsirewo mwana waMwari. Vari vaka ndiani kwahanzvadzi yangu Sabhuku vabvisawo yavo vakati Wakachora vanotaura mwana kuchibatsirikana wationa apa ndiani ko Gondo wagondo Namwe zvazo vari munhamo zvadzirega ndibatsirewo iMozambique munyuki Mwari wakanaka wedwe Mwari wakanaka wedwe Mwari wakanaka wedwe zvangu zvari Mwari wakanaka wedwe ndakuchiti chiburitsa supa tinyatse kuyatese wakunyima futi Comrade Nyamasime Dr. Bainyanga hapo Tanga ipapo Andina kutenga hapa ndatengerwawo Keda Haujaoni keda Ndoda kuti uropafadzwe asi wachataura wachichema nezvako wachakupuma wachakutuka
asane kari maropapadza unenge uchienda chete. Wacha kumaka nekuti ane bhora ndiye anomafa. Famba mwana wamai. Uya ndiyaziva kuti ndiani manje. Ndimunyukire. Chemugarira. Heri yasinyasviko. Panotsika ngoma kamudhara akapete mbichana. 1960 achifa mufana achibuda futi kumuka. Komraja. Ndasaruka mama. Muri wehondo akafira Mozambique. Wari kunyadzonya. Pakomredza wachibuda kuno wachitaura. Bata. Zvanzi namai mati. Mai Barnabas, hanzi mwanangu ubatsirikane. Haleluya. Mai Muzopa, wakati mwanangu chibatsirika. Mai chakwizira. Baba Nyahwema, wesakaterere mai chakwizira. Hanzi batsirika mwanangu. Apa inherera. Nherera ngadzibatsirwe. Right, mazvoona zvinoitika. Pakwaya social welfare haanyorwi. Asi muna neshop unonyorwa. Ari mabhizinesi anonyorwa. Saka chitsvare kuna sabhuku. Ndichada zita nemadhirozi emwana uyu. Chaisa kuna baba mutasa. Pakwaya program inouya. Pakashasire mwana uyu. Sabhuku basa rapera. Murure beterwa. Mwana uyu mwana akatoya kubasa. Ari kutoshandawo manje ana kana mudzibiri amwe. Munhu ari kutoshandawo. Asi mwana wenyu. Amwe ndizoti amwana da ana nguwa ari muno. Igudu. Saka asi mwana wedu saka takamudaidza kuti uyewo muone zvikuita vamwe. Tsoka muri kuti. Saka isusu anopa pekugara ndiani? Sabhuku ndizvo. Anopa munhu pekugara ndiani? Sabhuku handiri? Sabhuku paari kuchida iye mastenza muchawana imimi. Chapo mupe mwana uyu stand. Inoti clear. Muibuke. Pane vamwe here vari kunzwa hana dzavo dzakatsunuka kuti vangobatsirawo vanoshanda. Vangobatsira. Kana vari Munamato wangu wekupedzisira unoti dai Mwari vanga vandinzwa. Inini shungu yangu nechipo chiri mandiri. Ndaida kuti tiwake chikoro chine college, hospital, clinic, chobata all governmentalists anenge aripo. Tibatsire vana vakadai. Dai mwana wake tiri kumuendesa kuchikoro. Achingobva pachikoro bapinda mucollege. Obuda kumapeto ane batsiriko. Kana kutotorawo mai wacho ouya pachikoro. Odzidziswa batsiridzo yangaita kuti angachengeta sei mwana kuti arege kuenda kupawa. Ndoshungu yangu asi zvikwanisiro ndozvandinini zvandisipo. Kuti nyika yedu ibatsirike. Kune vari kupenga, vane vana vari kupenga, vari kungonzi kurehab. But vari kutarisa vari kuspiritual kwedu kumadhimoni uko hapana. Anongomhanyiswa toite opedza hanzi chidzoka. Iye ane mweya wangozi uri kumuti noti pemhambanje. 2 days adzokera amadhiragi futi. Dzokera kurehab makore ari kufamba. Saka kubhini kune upenyu, kumarara kune upenyu. Inise nangu kubaziwa. Anyambanje ndo ndiregere. Amomberere moko. Ari kuya. Ayi wako amukufara niko.
Right, zononanda zvokudai. Ndinokumbira kuti kana uine paunodziwana tsvagire. Chiri kundiparadza upenyu hwangu. Chiri kutarisa kuti ndiyanane nehama. Ndikangowana $2 kumbanje, ndikangowana $4 kuguka, ndikangowana $20 kudombo. Asi shuwiro yangu ndida kuvawo munhu pahwari. Ndinokubatsira firi. Ndikubatsire firi mwana wamai. Handina chandinoda sindira upenyu hwako. Utori mukomana akadadisa. Utori mukomana akasvika. Utori mwana wemunhuwo. Mai vako vanotorwadziwa. Vanorwadziwa uchibura maretesi. Asi shuwiro wachiti mwana wangu dai aitawo chakanaka. Woshandiswa nemhepo dzinogara muropa. Dzakatumwa dzisingadi chakanaka. Ndinodzirayira nhasi. Ndinodzigadzira nemutombo kuti dziende kwadzakabva. Toita gentleman ichashamisa. Thank you. Wari kuya mari manje rokusa mutombo wacho. Wotopera. Moba mafanira kugezesa. Kuti vanogeza mukomana. Ndina apa. Thank you very much. Right. Handiti zvinhu zvemusoro mangu ndegava. Asi namambo mutasa. Mbune. Baba wedunhu. Ndazi usati waenda ndizope munhu $50. Ndabva namambo mutasa. Ndakazimilika. Ndiri kuti government iri tawana 105 kuti vakwanise kuwanawo chekudya, pamwe nechekufukidza vana, pamwe nechekubatsira vana. 105 zvipo zvatabatsira umwana wedu. Plus $50. Saka tikati 105 plus 50, 150 and Taramba mabhinya. Kuzviziva kuti zvandadai paruzhinji muda kuronda mai. Zvokwadi munopfumisa mwana uyu. Inobereka ng'ombe 50. Yangu ndiri kutamburawo, iye ari kutamburawo. Ndamubatsirawo $5. Wagona mzee wangu, wagona. Inini shungu yangu. Padhuze mwanangu. Ndinokumbirawo usvike kumba kwangu ndikupawo mabhakiti mairi emagwere. Avo! Munoda here kuti mudunhu ramambo mutasa kuManicaland kunge kuine chikoro chevanotambura nekoleji nehospital inobatsira vakarema. Mambo mutasa dunhu rechichare morari wandiri kuona muno munhu sekufunga kwangu chisvitsai kuna baba kuti tiri kukumbirawo nzvimbo kuita kuti kana takukumbirawo kumusoro kune vana vari DRC vari Kongo hama neshamwari vakwanise kutibatsirawo tikawana nzvimbo. Inini ndiripo kuti titange muno muManicaland. Kunyangwe Jesu hake asina kuropafadza kwaakabva, asi mwoyo wangu unondirwadza kuti ndonotangira here Mozambique. Ini ndiri mwana wemuno. Ngatitangire muno. Tichizoendawo kunze tikabva muno gwanda gweru kupi. Asi veManicaland vatambira. Tawana nzvimbo tivake chikoro chevanobhema madrugs. Paari kurehab, onge ari kuchikoro tomutrena. Obuda necertificate. Nyika yabatsira. Hanya mambo, kandasha pekuisa nzvimbo yacho munotora nyati yangu. Mambo. Panapa muri kuona vanhu here ava makambani waita mari nekutora nyaya wachita sei wachitengesa ndi
Saka ndawapa chitsvari hanzi nhasi hatina chiroba. Saka ini ndowaziya ndichatodamba ziyawa. Uyu ana zvachataura kuti achaisa sei kumwana. Uyu ana zvachachengera futi kuna mai. Yelele. Umwe wacho abva asvika futi. Uya kuno usati wambogara pasi. Nyika inowakwa newe newayo. Mwana kana mai. Chawina. Manyo moto. Hanzi zviri moto. Ngasiwe toto. Right. Hanzi ndawa. Hanzi ndawa. Chatengera mwana taxi kune chando. Yelele. Tenga tracksuit vese ndiri kutenga ma tracksuit. Right. Hanzi kuna mai taxi kumwana taxi. Komanyari nekombola lineyo kuma. Yelele. Unaona sabuba. Nyangwe maboy. Toka. Bana uya. Chanzi tibatsire mwana. Wanonzi dokutani? Hanzi tibatsire mwana. Discuss TV, inonakidza zvikuru.